Kwaziwa ya mamunashi tinotenda Mwari nemhaka yemukana umwe wavatipa kuti tinzwe shoko ravo, tinzwewo vachitaura kwatiri mukati mezuva reSabata. Toda kutenda Mwari nemhaka yaizvozvo. Muupenyu hwezuva rimwe nerimwe apo tinosangana nezviitiko zvakasiyana siyana, zvimwe zvakanaka, zvimwe zvakaipa. Imwe pfungwa yandinofunga kuti ingatibatsira kuramba tichirangarira mashoko atinowana mubhuku raSamueri wokutanga pachapter 12 verse ya 22 anotiwo, Jehovha haasiyi vanhu vake nokuda kwezita rake guru. Hama yangu inodikanwa, hazvinei kuti uri mukati mechimiro chakadii, rangarira kutiko Jehovha haasiyi vanhu vake, Jehovha haasiyi vanhu vake. Apo tinopinda mukati meshoko redu, regai timbonamata. Tinokutendai Mwari panguva dzino dzemangwanani, tinokutendai nemhaka yekuti muri Mwari vanotaura kuvanhu vavo. Iye zvino patakuvhura shoko renyu tokumbira kuti imwe mutaure iri tisaonekwa, imwe muonekwe, imwe mukwiridzirwe iri tideredzwe. Mbiripwe kuna Jesu. Amen. Nyaya yedu yanhasi tichaitarisa ichibuda mukati mebhuku raMuparidzi chapter 8 verse ya 12. Ndo verse yatichatanga kuverenga. Tichazoverenga dzimwewo kumberi tichidaro. Inotiyo, kunyange mutadzi akaita zvakaipa runezana, akava namazuva mazhinji, kunyange zvakadaro ndinoziva zvirokwazvo kuti vanotya Mwari, vanotya pamberi pake, vachagara zvakanaka. Toda kutenda Mwari nemhaka yemashoko akanaka ari mukati mendima iyi, anotiburitsira pachena kuti iko mutadzi kunyange akaita zvakaipa, akaita sanobudirira, asi pane chokwadi chinozikanwa chekuti icho vanotya Mwari ivavo vachagara zvakanaka. Shoko redu ranhasi rakananga kutibatsira kutiko tibatirire pana Jesu zvakaperera mumazuva ano okupedzisira, nokuti kuna Jesu ndiko kune zviri nani zvedu. Musoro wedu wenyaya unotiwo, kunyangwe zvakadaro, kunyangwe zvakadaro. Mukati meBhaibheri muchaona kuti mune mashoko mazhinji ane simba rokushandura zvinhu, ane simba rokushandura kunyange mufungo yevanhu, ane simba rekushandura kunyange mafungiro namaitiro evanhu. Rimwe remashoko iwaya kana kuti mamwe mashoko atinowana mukati meBhaibheri ane simba, mashoko okutiwo kunyange zvakadaro, kunyange zvakadaro. MuOld Testament shoko rechiHebheru rinodudzirwa richinzi kunyange zvakadaro rinoreva magumo kana kuti kuguma kwezvinhu, an end or a finality, magumo. Muchaona tiko kati tichidzidza shoko raMwari, Bhaibheri rinotiburitsira pachena kuti iko magumo ndiwo akakosha kupfuura mavambo, magumo akakosha kupfuura mavambo. Kureva kuti shoko rekuti kunyange zvakadaro rinotibvisa pane zvemavambo rotiisa pane zvokugumisira, zviri ndizvo zvinoguma zvakakosha. Kana tichitarisa mukati meTestament itsva, muNew Testament, shoko rechiGreek zvakare rinodudzirwa kuti kunyange zvakadaro ishoko rinoshandiswa kufuratira zvinhu zvakaipa richiunza zvakanaka into picture. Kureva kuti shoko rokuti kunyange zvakadaro ishoko rine simba kunyange muupenyu hwako nehwangu, hama yangu inodikanwa. Mashoko okutiko kunyange zvakadaro anoratidza kuti hazvitsvaki kuti zvakakupoteredza kana kuti zvinoitika mukati meupenyu zvishanduke kuti ugoona zvakanaka zvaMwari. Hazvitsvaki kuti iko chimiro kunyange chemunyika chishanduke kuti Mwari ave Mwari. Zvazviri zviri zvazviri, kunyange zvakadaro inoratidza kuti iko zvakanaka zvaMwari zvinogona kungobudirira, zvinogona kungoonekwa. Neimwe nzira tiri kuti iko mashoko okuti kunyange zvakadaro mashoko echikuriri chaJesu, zvisinei nechimiro chezvinhu. Jesu une simba rokukurira. Pane nyaya inotaurwa yevamwe vakomana vaviri vakanga vari payunivhesiti, vanombotsvakawo nguva yekuti vambofurwa nemhepo vachimbotasamudzawo muviri. Saka hanzi vanoenda pane chimwe chikoro chakanga chiri papedo. Vasvika pachikoro paya, vanoenda voenda mukati meground kuti vambono exercise, vachimbokava kuti miviri yavo ite zvakanaka. Zvinonzizvo pakanga pane muchengeti waichengeta paground apa, ainga akamirira kuti kana vanouya vaita zvose vabuda, iye ozokiya zvake. Vanomuona akagara
zvanzi akanga achiverenga bhuku ravakanga vasingazivi kuti chii. Vanomubvunza vaona kutiko akanga achiriverenga nepfungwa dzose nemwoyo wese. Vakatiko bhuku ramunoverenga ibhuku rechii? Zvikanzi iBhaibheri. Vakati Bhaibheri rinotaura nezvei? Zvinonzi izvo murume uya unotiko Bhaibheri rinotaura nenyaya yokutiko Jesu unokunda. Jesus wins. Vakomana ava nekufamba kwenguva vazonzwisisa nezveBhaibheri vakagamuchira Jesu. Vakabata samari yakapuwa nemurume kuti iko Bhaibheri kana kuti shoko raMwari kana ringada kupfupiswa kuti iro rinombotaura nezvei, rinotaura nyaya yekuti iko Jesu unokunda. Iwayo mashoko akakosha kumaziva mukati muupenyu kuti zvisinei nekuti chimiro chakaita sei, zvinotikunda hazvikundi Jesu, zvinotiremera hazviremeri Jesu. Kana zvinhu zvichinzi zvakaipa hazvina kuipa kana kuti kushata kuna Jesu, nekuti Jesu une simba rekugadzirisa zvose. Job chapter 17 verse 9 inotiyo, kunyange zvakadaro wakarurama acharambira panzira yake, uye ana maoko akanaka acharamba achisimba. Job unotaura mashoko aya. Tinomuziva Job ndiye uya wokurohwa namaperembudzi namamota. Tinomuona Job ndiye uya wokurasikirwa nepfuma yake yose. Tinomuziva Job ndiye uya wokuparadzirwa vana vake vose nezuva rimwe chete. Asi unotaura mashoko akanaka. Unotiko kunyangwe zvakadaro wakarurama ucharambira panzira yake. Ndiye Job watinoona iye uya muviri wake washakadzwa nekurwara. Job watinoona achisemwa kunyangwe neshamwari dzake. Job watinoona mudzimai wake achitiko tuka mwari wako ufe. Asi Job unoziva chinhu chakakosha. Unotiko zvamuri kuona handiwo magumo, nekuti kunyangwe zvakadaro ndicharamba ndakabatirira panzira yakanaka. Mwari ngaavongwe nemhaka yemashoko okuti kunyangwe zvakadaro. Job unoti kunyangwe zvakadaro. Hama yangu inodikanwa, ukaona uchiti ndazosiya Mwari kana kuti ndabva pamberi paMwari nemhaka yamatambudziko upenyu, nemhaka yezvinonetsa zveupenyu, zvazvinongoreva ndezvekuti izvo wagara usina kutomboziva kuti Mwari ndiani, wagara usina kutombozvipira kuna Mwari zvakaperera. Nokuti vanoziva Mwari, vanomuda, kunyangwe zvakadaro vanorambira vari panzira dzavo dzakanaka. Timoti wechipiri chapter 2 verse 19 inotiyo, kunyangwe zvakadaro neyo dzakasimba dzaMwari dzinomira, dzine chisimbiso ichi, Ishe unoziva vanhu vake, uye mumwe nomumwe unoreva zita raShe ngabve pakusarurama. Munotaura mashoko akakosha mubhuku raTimoti. Zvikanzi kunyangwe zvakadaro, Timoti anotonyora akatarisana nesangano raMwari rairaramawo mumazuva okupedzisira. Unotizvo kunyangwe zvakadaro zvinhu zvisikasamira zvakanaka, nheyo dzaMwari dzakasimba dzinomira, chisimbiso chadzo chiri chekuti icho Ishe unoziva vanhu vake. Vana vaMwari mumazuva ano azere neconfusion kunyangwe yezvokutenda. Vamwe vasisazivi kuti chaiko patingatevera ndepapi. Umwe unotaura nezvaMwari ari pasi pomutapo, umwe unotaura arapo, umwe unoita mashura arapo, umwe unoti ndanzi naMwari zvakati. Shoko raMwari rinotiro, kunyangwe zvakadaro Ishe vanoziva vanhu vavo. Vanhu vangaita confusion, asi Mwari havaiti confusion. Nemhaka yekutiko chinonzi kuva vanhu vaMwari kubva pakusarurama. Kwai umwe neumwe unodana zita raJesu ngabve pakusarurama. Chii chinonzi kusarurama? Kusarurama kusatevera mitemo yaMwari. Zvikanzi kunyangwe zvakadaro Mwari vanoziva vanhu vavo. Mwari ngaavongwe nemhaka yeshoko. Vanoita zvakaipa vachiti everyone is doing it, kunyangwe zvakadaro Mwari anoziva vanhu vavo. Muchaona tiko mukati menyika ino vanhu vanogona kufurirana kuti izvi munhu wese ari kungozviita, usatya izvi munhu wese ari kungozviita. Asi hazvina kudaro. Mwari anoziva vanhu vake. Kana tikaverenga bhuku ramadzimambo okutanga pachapter 19 tinowana Elijah, iye uya akaita zvinoshamisa zvikuru, anoenda pamberi pamambo Ahabu. Tinomuwana Elijah atiza nemhaka yokutambudzwa. Mwari vanoti nhai Elijah uri kutsvakei? Elijah otiko, Ishe vauraya vamwe vose vaprofita venyu, ini ndoga ndini ndangosara.
Elijah unoti ndini ndoga ndangosara, asi tinofara nemashoko aMwari anotaurwa muchapter iyoyi. Mwari vanoti ivo ndine vanhu vanodarika 7,000 vasina kutombopfugamira Bhaari. Mwari vanoziva vanhu vavo. Mwari vanoziva vanhu vavo. Dzimwe nguva uri mukati mekuomerwa wakabatirira pana Mwari, ungafungidzira kuti kuda ndiri ndoga ndasara, vamwe vose vabva pana Mwari. Aiwa, variko vanhu vaJehovha vakatendeka. Mwari anoziva vanhu vavo. Mwari vanoziva vanhu vavo kunyange vari mukutambudzika. Mwari vanoziva vanhu vavo kunyange vari murufaro. Mwari vanoziva vanhu vavo kunyange vari mukati menguva dzakaoma. Vanovaziva kunyange vakaita sevafanana, sevaputirwa negore reconfusion. Mukati meconfusion mune vanhu vaMwari vanoziva wavakatenda. Mwari vanoziva vanhu vavo. Ishe vanoziva vanhu vavo. Mapisarema chapter 31 verse ya 22 inotiyo, kana ndirini ndakati pakukaruka kwangu ndabviswa pamberi penyu, kunyangwe zvakadaro makanzwa inzwi rokukumbira kwangu, pakuchema kwangu kwamuri. Munyori wepisarema unotiko pakukasika kwangu kutaura ndakafungidzira kuti pamwe Jehovha vandisiya ndatorashwa. Imhaka yekuti munhu anenge apinda dzimwe nguva muchimiro chisingafadzi Mwari, dzimwe nguva kuda wambodzokera kumashure, dzimwe nguva kuda wamboita zvisiri izvo, dzimwe nguva pfungwa dzako dzinokuudza kuti iwe hauchagamuchiriki pamberi paJehovha, chitoramba uchinda mberi mukurashika nokuti warashika. Asi munyori wepisarema unouya nepfungwa yakakosha zvikanzi kunyange zvakadaro ndakakumbira kuna Jehovha, imwi Jehovha mukanzwa kukumbira kwangu nekuchema kwangu. Hama yangu inodikanwa, ndiri kuti kwauri panguva dzino, hazvinei chimiro chako, kukanganisa kwako unokuziva kuri pamberi pako, asi kunyange zvakadaro ukatendeuka ukauya kuna Jehovha ukati Ishe ndakatadza, apa ndakakoniwa, uchirevesa nemwoyo wako, Mwari vanonzwa kukumbira kwako kunyange zvakadaro. Dzimwe nguva hama dzinodiwa unogona kufunga kuti Mwari atokurasha, asi kunyange zvakadaro Mwari anonzwa kuchema kwako. Muna Mapisarema 73 verse ya 22 na 23 Asaf unotiye, ndakanga ndiri benzi ndisingazivi chinhu, ndakanga ndakafanana nemhuka pamberi penyu, kunyange zvakadaro ndinoramba ndinemi, makabata ruoko rwangu rworudyi. Vana vaMwari, toda kutenda Ishe nemhaka yekuti tiri kusangana nemunhu panapa anotiko ndakanga ndakafanana nemhuka. Kureva kuti kana pari pakurarama akanga asingazivi, asingagoni kupatsanura chakanaka nechakaipa. Tinoziva kuti ko mhuka hadzina conscience inodziudza kuti izvi zvakanaka, dzinongorarama, dzinoita by instinct. Upa Asaf unotiko mararamiro iwayo ndo andaitawo, ndaingoti zvinondifadza panguva iyoyo ndo zvandinoita, zvandafunga kuti izvi zvakanaka ndo zvandinoita. Asi unotiko pandakaziva Jehovha ndikadzoka pamberi pake, kunyange zvakadaro ndinoramba ndakabatirira ruoko Mwari rworudyi akabata. Vakaropafadza vana vaMwari, munhu anoti kana aziva Mwari anobatirira paari. Mwari havakuverengeri zvazuro, ndo zvakavanakira, ndo zvakanakira Mwari. Hama yangu inodikanwa, denga richazara nevatadzi vakaponeswa, denga rinozara nevatadzi vakaregererwa zvivi zvavo. Habakkuk chapter 3 verse ya 17 na 18 yoti iyo, nokuti kunyange muonde ukasatunga maruva nemizambiringa ikashayiwa zvibereko, kunyange kubereka kwomuorivhi kukakona neminda ikasabereka zvokudya, kunyange makwai akapera muchirugu nemombe dzikashayikwa mumatanga, kunyange zvakadaro ndichafara kwazvo muna Jehovha, ndichava nomufaro muna Mwari woruponeso rwangu. Hama yangu inodikanwa, Mwari havana matwi nemhaka yekuti zvinhu zvakanaka, zvakaipa kana zvakanaka, Mwari vanonamatwa nekuti ivo ndiMwari. Mwari havana matwi nekuti zvinhu zviripo kana zvinhu zvisipo, Mwari vanonamatwa nekuti ndivo Mwari. Sabata rinoramba richingori sabata, kunyange kuchechi kusingaendwi nemhaka yeCovid, sabata rinongori sabata. Chegumi chaMwari chinongoramba chingova chegumi chaMwari, kuda chingava chishoma kana zvingava zvizhinji, zvaMwari zvinoramba
zvichingori zvaMwari. Vakaropafadzwa vanofara muna Mwari munguva dzose. Kunyangwe zvakadaro, pane nyaya inotaurwa yechimwe chikwata chepane imwe university. Chikwata ichi vakanga vaine timu yebhora yavaitsigira. Actually vaiva netimu mbiri dzebhora dzavaitsigira. Saka zvinonzi pane rimwe zuva munhandare yakanga iri pauniversity yokutambirwa kwebhora, makanga muchitamba imwe timu yavo neimwe timu yaibva kune rimwe guta. Asi nemhaka yekutiko varume ava nevasikana vaiva netimu mbiri dzavaida, vakauya nezvimaredhiyo, zvimawireless zvinotakurwa kuti vaite vachinzwawo nezvenhabvu yairohwa neimwe timu yavo kuti yakanga ichifamba sei. Zvinonzi izvo timu yakanga iri munhandare pavakanga vari vagere kumaterraces, timu yakatanga kurohwa, zuva rakuda kunovira, nguva yakuda kundopera, timu ichirohwa. Asi zvinonzi vanhu vanoshamisika kuti timu iyi payaidyiwa, timu yavo yakanga iri paground payaidyiwa, boka iri vakanga vachipururudza, vakanga vachifara, vachipembera, vachisumudza maoko. Vanhu vakashava kuti ko vanhu ava vanhurudzii vanoti timu yavo ichidyiwa ivo vanofara. Vakazozova zviri paya kuti aiwa nyaya yaiva yekutiko timu yavakanga vachiteerera paredhiyo, imwe timu yavo iyi payakanga ichidyiwa vakatosiyana nezveiyi inodyiwa, ndokuisa pfungwa dzavo kutimu inohwina. Saka iyo payaihwina vaipemberera, vachifara, vachiita saizvozvo. Ndo zvinoitawo mutendi, mwana waMwari. Zveupenyu huno zvingaita sezvinoramba, tariro ichipera, asi munhu anoziva Jesu anoziva kuti kune timu iri kuhwina, timu yaJesu inohwina panguva dzose. Apo tariro yenyika ino ichipera, ikonomi dzichiparara dzepasi rose, kune zveutano kusina kumira zvakanaka, michato ichirema mukati medzimba. Peter wechipiri chapter 3 verse 13 inotiyo, kunyangwe zvakadaro tinotarira denga idzva nenyika itsva, munogara kururama mazviri. Mwari ngaavongwe nekuti kune nyika iri nani inopfuura nyika ino yanhasi, ine zviri nani zvepano zvashaya basa. Iwe tarira kune zviri nani zviri kutogadzirwa, tafura yavatsvene yakutonhuhwira kudenga. Mwari ngaavongwe nemhaka yaizvozvo. Jesu ndiye kunyange zvakadaro wedu mumasituations ose. Jesu ndiye kunyange zvakadaro. Upenyu hwemunhu hunoita meaning, chinopa meaning muupenyu hwemunhu hakusi kutiko zvinangwa zvako zviri kuzadzisika here. Chinopa meaning mukati meupenyu hwako inyaya yokutiko waisa upenyu hwako muna Jesu, wawana meaning muna Jesu. Kana tatingaverenga muna Luka chapter 5, tinosangana nevakomana vadzidzi vana Peter nevamwe vose pavanodaidzwa kekutanga kupinda mukati mevhangeri. Zvinonzizvo vakawanikwa vari pagungwa reGarirea vachibata hove, asi vakaredza usiku hwose vachikanda maneti vakasabata kana hove imwe chete. Jesu vanoti vachisvika votiko kuna Peter, kandira utawa hwako pakadzika, ipapo muchabata. Zvikanzi naPeter, Ishe, usiku hwose taedza asi hatina kubata chinhu chimwe chete, asi nemhaka yekuti ndimwe mataura, kunyange zvakadaro ndichakanda. Bhaibheri rinobva raburitsa pachena kuti vanotiko vakanda maneti pavakaudzwa naJesu, vakaburitsa hove dzavakakona kutakura. Jesu ndiye kunyange zvakadaro wesituation yako, vimba naye, tarisa paari. Kana tikatarisa mubhuku raJohani pachapter 11 tinowana panyaya yekufa kwaRazaro, tinoona kuti ko Jesu paakanzi Razaro unorwara, Jesu akanga achitova nebasa rekuparidza evhangeri achiudza vanhu nezveumambo hunovuya. Zvinonzi akatowedzera mazuva, haana kukasika kuvuya kusvikira Razaro afa. Jesu unozoudza vadzidzi vake vana Peter nevamwe vose kuti vakomana, Razaro wavata. Zvikanzi havana kuzvinzwisisa. Jesu ndokuzojekesa akati yaya ndiri kutaura ndeyekuti ko Razaro watofa, asi kunyange zvakadaro handei. Tinomuona Jesu nevadzidzi vasvika pamba pana Maria nana Marita, vasikana vaviri. Vanoti vachisvika pana Jesu vose vanoti, Ishe, dai maamuri pano, hanzvadzi yedu yaidei isina kufa. Tinoona Jesu achisvika pagwiro bwaRazaro. Jesu unoti kune vanhu vakanga varipo, bvisai ibwe,
Marita ndo panotaura achiti ishe hazvichaiti nekuti wakutonuhwa ava mazuva mana avigwa. Jesu unotibvisa ibwe rabviswa. Jesu ndo patinoona vachisvika vachisweda pedo vanoti iko ndini kumuka neupenyu, umwe neumwe unotenda kwandiri kunyangwe akafa uchararamazve. Vodaidzira kuti Razaro buda. Tinoona Razaro zvanzi unobuda akapombwa nemicheka. Razaro unomuka nemhaka yekuti iye Jesu kunyangwe zvakadaro akanga asvika. Vana vaMwari kuti Jesu haana chaanokonewa kunyangwe mukati meupenyu hwako. Kana tikatarisa pana Mateo chapter 28, mushure mekunge Jesu afa musi wechishanu akagara mubwiro mazuva 3, maJudha nevamwe vakuru vose vachiti tamugona, Satani akapemberera kuti zvaperera pano. Kana tikaverenga chitsauko cha 28 cha Mateo, zvinonzi mangwanani kwakaonekwa kupenya kunenge mheni kuchidzika, pakava nekudengenyeka kwenyika, Jesu akabuda mukati meguva akamuka. Ndiye kunyangwe zvakadaro kureva kuti kunyangwe zvinenge zvafa mukati meupenyu hwako, Jesu ane simba rekuzvimutsa. Ndiye kunyangwe zvakadaro. Hama yangu inodikanwa, mumazuva ano okupedzisira, ramba wakabatirira pana Jesu. Isatariro yako pana Jesu, nekuti iye ndiye ane simba uye anouya kuzogadzirisa zvese. Kana wanga usati wamusarudza, itasa izvozvo zuva ranhasi, nguva ichiripo. Isa upenyu hwako maoko aJesu. Batirira paari zvakanaka, batirira paari zvakashata. Iye haana chaanokonewa kunyangwe zvakadaro, kunyangwe zvakadaro, kunyangwe zvakadaro. Ngatinamatei. Tinokutendai Mwari nemhaka yeshoko renyu. Tinotenda kuti mataura kwatiri tiri mukati mezvimiro zvakasiyana siyana, zvimwe zvokukonewa, zvimwe zvokushayiwa tariro, zvimwe zvokuremerwa. Asi toda kutenda neshoko renyu ratidzidzisa kuti imwi rimwe zita renyu ndimwe kunyangwe zvakadaro, kureva kuti kana muchinge masvika pasina tariro munopa tariro, kana muchinge masvika pane apererwa munomuratidza nzira yekuenda mberi, kana muchinge masvika pane akaneta munomupa simba. Toda kutenda ichitiperekedzai tose, mutiitire zvakafanira, kuti kana muchiuya pasawanikwa chinhu chimwe chete chingaita kuti shayikwe mukati meumambo hwenyu. Tanamata muzita raJesu, amen. Jesus,